Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos and enjoy. Hello everyone, my name is Bombshell Zekara ndadzoka zvekare neimwe nyaya yandandisingade kutaura but yazondikatyamadza kuti pari kunzi pane petition yakatosainwa nevanhu about 1000 kuamerica vari kutotaura kutoti petition iyi iri kutaura kunzi pacho njavha ari kuabusa mahuman rights saka anofanira kuita se kudepotwa kuti adzoswe kuzimbabwe kunyika kwake saka pakaipa ivavo saka amene kuti zviri kuitika here kana kuti vanhu vava kutongoshandisawo kuvenga mukomana kana kuti but imimi motaura ichi masaidzi enyu mucomment section toona kuti vari kumuvenga here mukomana kana kuti zviri kutoitika saka hazvisi kunyatsoziva kuti che zvakamira sei but kutori kutonzi kune vanhu 1000 vatosaina kuti che hama yamukomana ngairese adzoserwe zvinhu zvake zvidhakwe zvese adzokere zvake unoita yaari kuita arichi ari ikokoko pane kuti aite achiuya kunoko achitivhiringidzira saka amene kuti pane vabatwa ende vabatwa papi kusvika pakuti hama yamukomana ngairese ngaabaye ngaadzokere zvake taabhonaye kusvika pakuti mukomana taabhonaye ngaachiita se ngaachidhipotwa zvake saka zvikafamba zvakanaka anytime soon mukomana anenge adzoka zvekare amuno saka ndozviri kuitika ndozviri kutenderera maupdates atichingopa pamusha mukuru wasati wasubscribe mongogara masubscribe pabombshell television musha wemalatest musha zviri kupisa president wemaupdates vanenge vaiko kuupdate aizuva nezuva pane zviri kuitika pane zviri kupisa. Thanks for watching, much salute.